Kwedu noMchiBuja tauya nhau dzanyasi zuva rochigumi noina mwedzi uno waNyamavhuvhu. Asara basi mazuva mapfumbamwe 9 pachirungu kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Nyasi ranga riri zuva zororo rinopemberewa magamba akafira nyika. Aiwa, tinoti mweya yawo dai yaramba yakazorora murugare, kunyange zvinhu zviri bekuita zvinhu zvawanga wakaringira pawaenda kuhondo. Ipapo pokare munhoroondo majerimani ndipo agotanda kugwarasha nokupedza wanhu werudzi rwechiherero kunyika yoNamibia. Idi zvakaita kunyangariwa. Kaitiringe zviri munhau dzanyasi. Wachamisa nozuro wagoenda kunzvimbo yochiredzi uko kwakaenda koita rari yawo ikweyo. Wachipedza ikweyo wachibva waenda kunzvimbo yomasvingo zuva rebodziro. Ipapa simba rawo ndipo rinooneka manje kuti aiwa, mukomana anosimba chaizvo. Pokare kuti wochidiki wanofanira kupuwa mukana kuita marari mairi nzvimbo dzakataramuka dzakadandi nomugwagwa yedu iyi. Itori basa pachezvaro. Ipapo pokare mapurisa nezuro ndo akatenga avhiringana nowanhu. Wakabva wazovakandira chiuti chinochemedza tiyegasi. Ipapapa mapurisa agotoreketa kuti kwai nyaya yekuti wanhu wo CCC wanga wapfuurira nguva yawaifanira kuti waite rari yawo, nekuti rari yange iri kufanira kusvika nenguva dza4 dzomanhoko, asi wachamisa wakatononoketsa kusvika. Ndipo munotoona kuti wagototi iwo wanhu CCC ndo wakandomukira kuwatema nomatombo nozvimwe zvakadandando, wachiwakuira kuti zviite unobva waita kuzvisaya kuti imi kutanda rini, rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinombopera sei. Nyasi tiri kufarawo kunyepa yekuti dandemutande radokerera rakaita kuzara. Wanhu woCCC vari kuti operation #ziwa pekuvhotera. Ipapapa kureketa kuno kwai munhu unondoisa nhamba yoWhatsApp mufoni mako inoti +1 305 791 0002 +1 305 791 0002. Ipapapa kwai ukaisa nhamba idzi unokona kundoti moro kana kuti sabona kana kuti hello. Kwai unobva yatokunyepa kutoti zviri kutekaira sei. Kana uri kuda kuziva kuti mbani woCCC wauchanovhotera, zvinova zvaburika pachena. Ipapo unobva watonyepiwa pokuenda kovhotera pokare, nokuti uri kufanira kuvhotera hani wobato roCCC. Aiwa, izvi zvakaita kunaka, ndokuratidza kuti wochidiki wanomano masvinu. Kaitirambe takaringa kwazvinenge zvichienda. Apawo pokare iwo CCC wakanga waendesa kaazeki kumataurodzi mhosva kuti ibuditse gwaro rawachasenzesa pasarudzo, riri gwaro rwavhoti voters roll, asi iyo zeki yairamba naro. Pokare darodzi mhosva rikagoti aiwaba nyaya iyi kwai iri kudikana kubwika chimbi inotofanira kuzombwika panopindawo dzimwe nyaya mukuteerana kwemazuva. Imi kai idzo sarudzo dziri kufanira kuitiwa nogwaro rawavhoti raburika. Unobva watoona kuti womatarodzi mhosva hwendo huno, aiwa, wabva waita kuburika pachena chaipo kutoti wari kuita zvomatongerwo enyika. Pokare wanosaitira wakarerekera heno kuti sei wari kurambidza zeki kuti iite zviri pabumbiro romutemo, nokutoti bumbiro romutemo rinoti zeki painoburitsa nyaya, painoburitsa gwaro rawavhoti, rinofanira kuburitsa gwaro rawavhoti richasenzesiwa pasarudzo. Kuno apa wabva waita kureka kuburitsa rawachasenzesa pasarudzo, wachindoti aiwa riripo ndo rimboripo pari zvino richakona kuchinja. Imi ngawaite tuzvino. Kuno bato reCCC rati tiri kubwekaba, tiri kutoenda kumatarodzi mhosva kumusoro kwacho futi kuti zviite zvakanaka. Rekai tione kuti wanosvika papi. Tinenge tichikunyepa ipo zvinenge zviri kuburika. Mumwe woCCC anonzi Gift Maroa wokwaseke ari ndiye munhu ari kumirira musarudzo dzawo chief election agent pachirungu, pai akasungiwa panga atoenda kumapurisa achienda koreketa kuti imi ndaita mwoto kumba kwangu kuku, vanhu vawa vari kuita kunditsvaka. Bvawamusunga unobva waita kuzvisaya kuti kohoko naye wakomana zviri kuita kudando. Ipapapa rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tichakunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Nyaya yekukubana iyi yatoita kunetsa chaikozvo, kutoti Madam Ellen Johnson Sirleaf akambotungamira nyika yeLiberia kwaizvozvizvi
atonyora tsamba yokutoreketa kutoti imi kuitai tusvinu siyana ino nyaya dzokukubana nokunyirana newanhu zvinochekumatunge hwenyika wareketa zvisvinu asi dai wabva wandoreketa pachena kutoti ari kukuba umwe mbani asi ari kukubiwayo mbani ndo zvinove zvakanaka, ndo chokwadi chaicho chaicho. Rekai hedu tirambe takaringa ipapa. Kumwe kuita kunonyadzisa BBC nashinga inyoka kadzitape wawo ino waita kudokerera wari kuita kuvhundunwa chaiko, wakavhiringidziwa papera sondo papa wachireketa iyo kuti kwaichamisa anopfeka mawachi anodhura pakare zvimwe zvinhu zvinodhura zvogoridhe nombasha dzinoita kunadziwa dzinodhura. Imi manyepo yakadando kudando vanhu vakabva waburitsa pachena kuti imi mabenhutsa pokare zvamakanyora mugore 2018 kohokonai kuita kudando apa pese paribe kana pikicha ibodzi yavari kuburitsa chamisa wacho akapfeka zvavari kureketazvo. Bva wachienda BBC kwakuchinja basi pokutanda ponyaya yawanga wanyorayo bva waibenhutsa pokare unobva watoita kuona kutoti vanhu vava vari kuita kunge hino zvawajisiwa. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Zeki kwaikureketa kuno yatomirira mazuva matatu ari kuteera kutoti ipuwe mazita owanhu wese wanenge wakamirira mapato munguva dzosarudzo vanonzi ma-election agents. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei kuti ipapa zvivanowaboya chere ndo paakuburika manje kuti CCC wakarongeka zvakasvika papi. Tinenge tichiona kuti kunenge kuine kumwe chere kunenge kuribe nokutoti ipapa wari kundoreketa kutoti kana uchikona chindoita iwewe unoti ndiri kudawo kuita woita kuitira kuti panguva yokuti dzimwe nzvimbo dzinenge dziribe wanhu iwe unokwanisa kuenda ikweyo ukandovhota kwakoko wobva watotekaira woenda kwaunenge waisiwako kuti zviite zvakanaka, woreka kumirira kutoti zvinhu zvigoitiwe nevamwe nokuti pakaita kunyangarama. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Wamunangarwa nyasi kwaiyo panguva yekuremekedza magamba wagotora mukana kuika Johannes Tomana pabodzipo nomumwe akasiya basa Deputy Commissioner General Milton Siziba. Kwaivaviriva waikiwa pamuzindawo hiro seka. Ipapa unobva watoita kuona kutoti zvakaita kuoma nokutoti nyasi wanga wari kuita kunge wasiri Johannes Tomana watinoziva kuita kunge heno mumwe imi zvakaita kuoma chaizvo. Ndipo unotoona kutoti aiwa paribe chisvinu chaiko. Apawo Herald wanga wari kutoreketayo kutoti papera sondo pavamunangarwa wagounganiwa nevanhu vanosvika zviuru 200,000. Aiwa manhamba wanozama kuisa mazero, wanozama kuitutira mazero chaiko kuti zviite mutsindo, asi rekai tigoona kuti mazero achatutirana chereke zviite mutsindo pokare pasarudzo tinenge takandoringa. Nyasi wamunangarwa wapa vanhu 1 ruremekedzo hunopuwa vanhu vanenge vaita zvinhu zvisvinu. Kwai vanhu vandi chiremba Situlile Moyo uya akaboya kamushonga kachihwereko dzihwamupengo kanonzi Omicron variant. Rekai tigoona kuti zvinenge zvidini apawo pokare wakagopa wadzimai wavo Auxilia Munangarwa kwayapuhwawo mubairo weJairos Jira Award nokuti ari kuita basa kuburikidza Angel of Hope Foundation. Ipapawo pokare ambassador Mary Mubi kwayapuwa nonyaya yekuti agoita tusvinu panguva yokudzivirira vanhu nokudzivirira nyika zvese zvaaita akaita zvisvinu. Mumwe agopuwa pfumba muromo ndichiremba Agnes Mahomva uya akabisiwa kubazi rozvoutano achibva aisiwa mubazi raiwo wamunangarwa muhofisi mavo achinzi kwai basa rache raakagobata panguva yodzihwa mupengo ibasa tsvinu saka abva aisiwa ikweyo. Aiwa tikuti makorokoto tingagoti kudiniko. Takaringana naizvo zvinochekuita nomagambazvi wosanganoro ibhechu likazulu wagoenda koisa pokare rimwe dombo rakanyoriwa mazita dombo dzvipa rakanyoriwa mazita owanhu
wari kunzi wakagwarashiwa panguva yogukura hundi kunzvimbo yocholocho. Toramba tichiti mweya yawo dai yazorora murugare. Tikachiringa hedu dzomabhizimusi kwaipapa pakambani yoInvictus yagotoreketayo kutoti nyasi yatanda kutoita zvokuti itande manji kuchera pokare rimwe tsime kuti waboye kuti kune dhiziri chere, kune oiri chere, kana kuti kuno mweya wohiriamu chere, kaiti gokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Tikaringa idzodzo mitambo, chibuku Super Cup Highlanders yakazohwina mapena 6, Bulawayo Chiefs ino 5. Kepekepe Caps United yakajahwa nokabodzi. Herentals ikaita zvibodzi zvo kuZPC. Ikaiti goringa kuti zvinenge zvichidini. Tiri chiringa dziri kuitika pasi rese. Onyika BRICS kwaiwatatanda izvezvi kusvikira munyika yeSouth Africa kunzvimbo yoSandton kuuya kumusangano weBRICS. Rikaiti gokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika tinenge chikunyepai. Munyaya hwadza wamwe ikasekesa wamwe, kwai Shepherd Bushiri kucheche kwake kumarawiko kwai kwagopinda matsotsi akapakata nopfuti chaiwo, wagotorera vanhu mafoni, wagotorera vanhu mari, zvese unobva waita kuona kuti pakaita kupinda kutekaira satani chaiko achiita kuti gada gada. Ndi zvakaita kuoma. Tikundotenda kuti palibe wakagwarashiwa. KuMalaysia kwai vanhu vachiri kubvumiwa kupfekera zvinhu zvinomawara orainbow iya yevanhuwo chingochani nevamwe wakadando. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti zvinopera sei dzimwe nyika dziribe kufara nazvo. KuArgentina anonzi Javier Milei kwai ndiye ahwina kasarudzo komutungamiri wenyika ikweyo. Ipapawo pokare ari kutonzi pfungwa dzache dzinotoita kupisa kunge pfungwa dzaTrump chaidzo. Rekai tione kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Tinenge tichizondokunyepa ipo zvinenge zviri kuburika zvavanenge vachiitazvo. Nyaya yadokerera iri kuhwadza vamwe kwai kuBritain mumwe mukuru wabasa muhofisi yomutungamiri wenyika yoMadagascar asungiwa ipapa kuBritain ko paino nyaya yekuti aida kupowa chimanja-mubudu. Aiwa aita kuita agwa nayo. Rekai tinoramba takaringa kuti inenge ichipedziwa sei iyo. Tinenge tichindokunyepa ipo inenge yaburikirapo. Tikaringa chidze mutambo, Neymar ari kunzi aenda kuSaudi pokare, iko kwakaenda ana Ronaldo nana Mane nevamwe vakuru wakadando, ndiko aendayo ikweyo. Aiwa mari yakanaka inoita kuti zvese zviitike. Mbana aingozviziva kuti kunoendeka ikweyo. Tinoramba takandoringa hedu zvinenge zvichiitika ipapo. Chikwata chedu cheManchester United ipapa kwaichiri kutotamba kureketa kuno. Chelsea neLiverpool wakaita kugwedzana kabodzi bvowasaya kuti mbana anoida kuita mukuru. Unobva waita kuona kuti akatambisiwa nguva kuita kutaiwa nguva chaiko wachiita zvawo kutsikidzana kugwedzana. Imwe dai waita tusvino. Asi tiri ipapo mabuja kwanyasi. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.